Right, muri yeZimbabwe yekusangana kwatiri kuita zvekare pano paHadzirare 263 panopa ndokuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani pathis YouTube channel yongusubscribe mahara utina on the notification bell kuitira kuti pese pandinenge ndichidzoka nemanews updates kuramba kwandichaita ndichidzoka nemanews updates uchange uri munhu wekutanga kunge uchimawana panapo uchange uchiwana manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Saka please don't forget to subscribe and turn on that notification bell. That wanze ma likes at this video. Muri yeZimbabwe update yandinayo update iyo yemurume uyo akauraiwa kuushe wekunze. Murume uyu akapindurwa mushop maitengesa. Apindurwa mushop maitengesa vakangosiya vauraya munhu chete. Havana chavakaba kana kutora, vakangosiya vauraya murume uyu. Singoti rest in peace kune murume iye anonzi Jundarasi. Rest in peace kwaari, ngazorore murugare. Zvinhu zvatingesina kutarisira sevanhu, sevehukama, senyika yeZimbabwe. Vehukama ndati chemei netariro, vanhu vapindwa nemweya yetsvina, vapindwa nemweya yeutsinye. Next update iyo yemurume uyo akarodza mwana wake ari underage. Arodza mwana wake ari underage, pakazomupisira nyaya yakazomuremera. Doti titeerere video richateera rakakura. Ende musaskipe maaids. Ndatiodei this video zvikarapera, musaskipe tumavideos twese tuya tunozobuda zvitwya tunobatsira kuti musapererwe nedata. Wakatuskipa itwotwo data rinopera. Much love. Wakaberekwa gore ripi? 2005. Noboro warini 2020 15 akati makore 15 saka pane mhosva iripo yakanga ichitiza vanhu ava vaona kuti makore akwana manje kuti vingiza kutse apo vamupa vana tu vasungwa uyapa yongala mwana mwako sungwa buli yongala tudi vanhu vane spirit yakashata. Hakuna zvinhu zvakadaro. Kuna zvinhu zvakadaro. Ndozvo zvinokuti mune makagarisana so mokanganisa vana vevanhu moudzwa kuti pakaipa moto chimbotogarai nayo, mogara naye, maona kuti makore makufunga kwenyu nenjere diki pakaudzanwa kunzi apa munosungwa mwana underage. Ndo yakakureresa kuti uberekeswe vana 2. Wabereka vana 2 warejectwa kutsek enda. Ndauya nenyaya mwana wangu yarapa. Akangodzoka kumba zvisina tsarukano. Shure mekuti vambogara kwenguva yakareba vari vese. Kubva gore ripi kusvika ripi? Iyo msikana yotaura kai? 2020. Kusvika izvinezvi? 2020. Wakaroorwa nemakore mangani? 16. Saka mwana akangodzoswa kumba pasina vanhu, akasvika angosiyiwa pasina vanhu mwana. Saka handina kuziva kuti chii chakaitika, handina chandikaudzwa pamusoro pazvo nasvika nanhasi. Ane kwezvinofanira 10 months manje pasina kana chandamboti ndaudzwawo pamusoro pemwana takadzokera. Saka ndauya pamwe ndauyawo pamwe kuzobatsirwawo. Mwana akarohwa 2020. Yakatorwa 2020 asi hapana chakati chati chauya pakutorwa kwaakaita. Lakini mwana akatorwa 2020. Wangu akatorwa 2020. Umira ipapo mangani tudi. Ndiri kuda pekutanga pekuti akatorwa aine makore mangani. Yataura kuti ndine 16 years.
Ndizo. Uri makore manga. 16. Na bederi. Na. Sama magara 6 years. Ukuvunda. Ogora kapera ndoko wakabva kumba. Muna March. 5 years. Mune vana vangani? Vakamira sei? Mukomana here musikana? Vakomana vese. Mukomana vese. Mukwasha ndopi? Woya nani kudai? Mama. Baba vari kupi? Vari panze. Ngavauye mumwe baba wako weku. Tungamidza matare evakadzi vachiita zvinhu zvakapusa panigeso. Mwana weumwe muchimabatiro mune muchiita vana vevamwe daiwo vakabatwa izvozvo napapa wako mungadai makaningirira. Garai hapo mudzimai yapo. Matipinda mai musara panze. Namuchika kuya kuno kudare. Mari ngere kupinda. Nashika ndivyo ndiyo. Tudze. Makarambana. Nemukadzi. Iwe ndo kuvunzwa. Arunditaudza lero. Zati hongu. Wampa gupuro kumuramba. Gupuro handina zvangu. Hauna zvako kumupa. Saka kumuramba kwanyana ndikuti chii. Tinoti kuramba mukadzi kuita sei? Vabereki vako vakagara navo, varume nevakadzi vakasvika, vakagara inewe mumba menyu semwana wavo, mukadzi magara naye abereka vana vaviri mumusha menyu, ongobuda woinda 10 months nhasi, mukadzi aenda, vachiti muri kuti ari kupi muroora? Musataure neni mama imi. Nekuda kwei? Nekuda kukunetsana kwavakaita vanhu. Vanasire vako vatakataura. Vakatiwo pane zvakaitika kuvana vedu hazvirwizisi, asi takudawo kuti mwana wedu uite sekubereka kwaakaita. Tobva tataurirana kuti ndobva tinoti pamwana wega wega muri pachi mhombe. Tikati ndotimirira chimbotsvaka mombe idzodzo. Ndoka tikasiyirana nasiviri. Vanetsana chii? Makanetsana chii? Yanga inyaya yemameseji echikomba. Mameseji echikomba? Ndizvo? Iwe musikana daira. Ndizvo here? So mukuzvinzwa baba? Mungadai muri kutaura nyaya yekuti mambo kutadzirana kwakaita mwana wangu nemukwasha ndakataurirana nevanhu avo tikawirirana kuti vanofanirwa kubhadhara mombe dzevana vavo vakabereka nemwana wangu. Havasida kundipa mombe dzangu kusvika manje, kubva musi watakadii watakataurirana. Atibvunjunjure zvese zvatakunzwa izvi. Handi mapazva? Nyaya yamaunza mudare inyaya yamakagarira pasi. Ezvino ima makagara pasi aizotiudza nyaya muri kutaura panapa ndiani? Nani? Imuchiwe mudare. Anokuudzai zvokuti hapana nzvimbo mutiani? Muridzi wedare rinodiani? Ezvo zvamagara papa vemwe akagara.
Right, vakanga vakaroora here mumusha. vanga vasina. Havana kuroora. Ava. Havana kana kubvisa tsvakirai kuno. Taurirei. Vakanga vakabvisa here tsvakirai kuno. Wakabvisa tsvakirai kuno here kwawate zvako? Ndakabvisa. Mari? Ndakabvisa 40 US nemombe 1. 40 US nemombe 1. Ava vari kuramba sei vachiramba zvese ivo varivo baba vemwana wakabvisa kuna Vanga vari ivava namama vavo. Ava vari kuramba kana hatiri kuvanzwa vari kuramba kuti hatina mbobvira tasangana yakadaro. Yanga iri rudzi mombe wakabvisa Yaiva tsvuku ine zvimavo zveblack mumakomo. Uma mukasvino. saka pakabvisa tsvakirai kuno wakapiwa list Bongo. iri kupi list Rekumba. kuve uchiuya zotaura nyaya yemukadzi wako mudare sei warisiya list kune handiri kunzwa mubvunza tikubvunza mungada uchitaura kuti list yachona akanga achinyora izvi ndevava akanga achichaja izvi ndevava kana kuti akanga achichaja ndinini Inini pandakasaina musi wandakabvisa ndepapa isichiona mani. nyange ukasasaina baba mudakona mombe saka wewe munhu anotorwara ka Havisi kurwara. Unenge achitaura zvange asikabhadhari mangwani. musikanayo titaurire murume wako chii chaakabvisa musha kwenyu mukaisa pejuri apa munozondivenga Ndazvaundisai kids we. zvemasungiro akabvisei zvemasungiro mama wenyu ari kupi ngavauye Ngavauye kuna tinzve. vanhu vakaita sei Imunga nyaya dzenzi kutonga rasana baba vangu asara pazvema sara panzasi mwana wenyu. ari kukupai maodhasi iwayo ndiani panza ari kukurambidza kupinda mudare ndiani mukasapinda imi dare rakadai so roitwa nani dare revana rinoitwa nemi kavariti imi ndimamai vani tiudzei mukuwacha ari kuti ndakabvisa $40 yemasungiro yenhiki yetsvakirai kuno handiti abvisa $40 akabvisa mombe tsvuku ino mumutema akapani masungiro makanga muchareva achikupai masungiro akutaura nemwana wenyu kuti masungiro ando andinoziva aigokupai masungiro emusingamuzive maitora masungiro emukwacho wamusingazive vanga vatotofundirawo sechichino hapana kana changa chabviswa vatitsvakirai kuno ingatadza kubviswa yeshua kutaura chokwadi mukati medare handina kuionesa china kuiona kutsvakira munyaya akaunza mari kune vava ndokupiwe ayaza munyayo Ndokutonbai kwedu kumaploti. Ndokumaploti. Anonzana. Zvandasara. zvandasara zisabhugwedu Zvandasara zisabhugwedu. Ndivavo. papanga ndowakapa akadya sasabhuku arova wakabhadhira sabhuku papa nokuti ndingarambirei kuti mukwachakabvisa tsvakirai Wakusungisa sabhuku. amususungiza ndingarambirei kuti hana kubvisa tsvakirai kuno mukwasha hana kubvisa tsvakirai kuno ndingarambirei Makapera muri tuna sabhuku. pana vanhu vachiri panze Baba namai. vachiri vari basa Makabvisa here tawe chokwadi. pamusoro vedare Ndati baba makabvisa here. Ninda sipo ndakasvika. Mamusipo. Pazvakatora nana. ndimi baba vemwana wero Asi pakaroorana ndati basa. Vana zouya kutibva kubasa. Kuti vanoenda se. Aroora. Akaita zvokutizisa ndizvo. Akatizisa. asangane mombe iyo Vakasina namagana. saka yakanobisa kwake Imweni ndindakatobvisa mombe. Ndakatobvisa kuti abvise. akadya mombe
akazama baina kusvika haina kuitwa taurei Mombe akapiswa. Imombe yekuti akabisa mwana we pachikoro. Saka baba vachionawo neni tatati mwana ngaadzoke kumba. Saka ndobva aramba kuti adzoke. Saka vamwewo vemuraini munozwa vanhu vanongochema kuti aiwa ndisisaka aisiri sevanhu. Ndobva vakazoti ngavadzidzisa mombe yekulipa mhosva yekuti ngatidzisa mwana wangu vabvisa pachikoro. Ndio mombe iyoyo yesurewa iyoyo. vanofana kuireva hariraitika mwana Ndio mombe iyoyo yekulipa mhosva iyi yekutizisa mwana wekubvisa pachikoro kukontrola vabereki kwakatiita ndio chete iyo. nokuti mari yechikoro here yakabhadhara nemunhu Ai inyaya yekuti vanga vatora mwana vachizisa mwana ari pachikoro. ko mwana akatiziswa ari pachikoro mhosva yacho inenge ichinzi chii Echidzikiya aipapo ndopandisigaziva asi kuti akatora mwana uda ari pachikoro ari mwana mudiki akunda kufunda. ari mwana mudiki ndopamaperekedzera nyaya yachona murikuona uyo akagara apapo murikuona akagara apapo atomirira kuenda kumapurisa nenyaya yekunyenga vana vadiki then imimi sevabereki vacho kuti moperekedzera nyaya yacho ai vanhuwo vanga vachema ivo vakati tinoripa avo kavo vaona 5 years dzakwana vanenge vachirera kuti makore akwane kuti votora senge zvisisina basa hazvichashanda mutemo hakuna mhosva inorova asi wese akapinda mairi musungo anokuona mutemo zvautaura saka tatoda kubatsiridzai pano makutamba mudare noda wai $100 tambai zvamamuchiita muvanhu vaone zvamurikuita pamudare baba vauya kuzoti mwana wangu saka muchitaurira mahumbwe pana bhanditi wayedu apa museya mwako taura zerinji ndekupi kwamakazoona zvinhu zvakadaro so zvamurikuita mudare izvo zvamurikuita ndatiitai vanhu vachiona zvamamuchiita kuitira kuti vanhu vasanditore sendinopenga so tingadaro mudare ndio waya tikukuripisa ilo $300 tingadaro ndotamba nedare redu ndimi vatiri kutseketudzira nyaya mushopera munodare ndimi akutamba kuti semwana wenyu wamunayo motoshopera kuno kudare saka akatadzeni zati chi zati $100 wayo kuona wayo akatadzeni yakurasisa right baba chinonzi kuramba mwana womunhu igupuro nonyaya dzatotonga pano kurambwa kwomunhu anopuwa gupuro handizvi kunzi patanga tiri tese apa padi asvika kana padaro manje totonga nyaya yekuti munhu akarambana nemunhu iyo inyaya yekuti munhu anga akaenda kumba kwavo hamusati marambana naye mwana ubana terera iwe mukomana kuti ndikaita kutadza bhaibhai terera kutaona mama saka pandikuda kuzonopesera ndanosvika ndepekuti mhai tiudzei mwana ane nguva yakareba zvakadimwi naye Banswa 25 months kusvika nhasi iyoyo vana vanani vana vake varipo munambuya vatomwe vacho ndiwo vakabata mwana ane makore mangani ko muri kudii kubereka wenyu vana muchisiya vana vane varidzi vavo mwana mudiki kauti wamuinayo imi muchisara nemwana uyo mumba menyu imi akakubvumirai kuti muite zvinhu zvakashata kudaro ndiani
nyaya yakaitika muroora ane makore mangani mwana uyu? uyu mwana ane 2 years achandira 3 years andoita 3 years zviri wrong amai zvamuri kutitaurira pamusoro nditaure nyaya yakaitika ndisare nemwana nyaya yakaitika ndeyekuti muroora uyu aikuda pamba ngatilesegenda kuti nyaya chimusatangira chai muroora akabuda pamba makutiro akaita ndeyekuti ndati mwana makasara sei mwana ane makore asina kusvika pa3 years ndakasara naye mwana uyu noti muroora abuda pamba muroora akanga anotengesa huku echengeta mafrei muroora bvaatogedza influence nehuku izvozvo inini muroora aendesa huku zvekati amaitawanda usaende kune madhaka indi andatozesawo chi madhaka rega uibata wandaendese huku and aiwa ndipendiendesa kuda unodii kutaura andauda anotora mapirisi arikwamani mapirisi tosingotenga nhasi isatidzi kadhi renyu wana harishanda amaitawandabva ndikadhi rangu totora mapirisi saka ndakabva ndanyarara murooro ndakazofonerwa inini kunzi adonha kwaanga asiya bhasikoro adonha murooro akachinza robva kwamai vake time sudhadza tipera vata 2 o'clock murooro asati adzoka zvakaitakumutore mwana saka muroora kuita zodaro takazomutsura kuti muroora mafambiro ako hana kunaka kusapote uchidaro severeta vaudzi baba vanhu vandavafonera severa honai maitowana mafambiro asvika pamba kuma8 kuma9 kunogwa haiti saka severo zvaiperekedza mwana uri kuma8 kuma9 usvika nai pamba wozodzokera saka chete vacho vari panzapo ndovakazobata mameseji musa 25 march ndanga anokolekta huku inini ndichisvika pamba ndakasvika vana vakasunga ngora vangasina zvavanga vachiziva uye paakabata mameseji echikomba cheuyu akangotora mapiki pafoni yake ndasvika vana vazosvika painibva vabika vapedza kudya nangona uye achibuda nasisi wake pandimboora achibvaterera saka panguva ndati pamwe kuda pane zvikuitikawo zvasvida kuudziwa vana saka rigendiende kumunhu vanhamba vanai marore mameseji emuroora wenyaya vanangoverenga meseji 1 vandaverenga meseji 1 ndozvikaita kuti mwana ndisare naye izvozvo zvachizoisara musati pamusoendotaura ndopandakutosvika papoint azosare ndopamungadai machitaurira ipapo tozwa kuti muri kunzwisisa tikutaura nenormal person tikutaura nemunhu anonzwisisa kana kuti ari kunzwa zvatiri kutaura. Ndakasara nemwana uyu mukadzi uyu akuenda nokuti takanga taita nasoso andi tandiri kudaende chekuti vana vari kuchengetwa nani kubva musi waenda mukadzi uyu kumusha kwake muri kuvachengeta muri kuita zvakanaka but zviri wrong paeji yevana. Mazovatora sei vana motiudza chikonzero kuti tapiwa kana kuti akatiza vana. Muroora akurongedza achibuda akarongedza hembe dzevana achirongedza hembe dzevana baba vanga vasipo vana vamaita wanda baba havapo tisiyai hembe dzevana vana vasara kana baba watozotaura nyaya yemozi yamotoraana kusiya vana nekuda kwake samozi yamotora chii vana saka maita wanda vaye vaenda severo vakazoya kumba nasadomo vachireva pfuma yavo toda mombe pai pamwana vana sero vakatini vana pekugara navo ini handina kwakasimuka vanokwanisa kuchengeta vana asi inini kana ndavaka ndane pangoti ndavaka ndoziya ndotora vana asi kwete vana ndogara navo tatina sabhuka ndasara sadombo wedu pamusi iwoyo wakayasere kumbatsira pfuma yavo ndoziya ndotora vana asi kwete kugara navo sabhuka anodita vanhu kuita zviriho iye akagara mumusha chinhu zviri baba wemusha saka tazosara ipapo sere vaenda havana kuzodzoka wobva ipapo vadzoka maida kuti vadzoke kuzovapa pfuma yacho ai ivo havana takavati pfuma tiri kutsvaga mukwasho wanga asipo ndikati amukwasho enyu haapo ndichandomutaurira sere ndichi mayamtireva pfuma tataurana nyaya vana sere ndinopakati aiwa vana ini handitakuri handina pekugara navo vana ngavagare kunoku ndomazira ndoita nyaya yacho mamutsanangura ipapo masirwa ndikaita vana saka wakagara mumba kwenyu vana uchiti vari kupi mukuru wacho nane makore mangani aripo ane 4 komudiki ane 2 years akwanisa 3 years musa 29 years saka baba tiudzei
kompleni yenyu kiende pairi chaipo zvekuti muri kubvunza imi kuti handisi kuziva kuti 10 months iye zvino mwana asipo akagara kumba kwangu handisi kuziva kuti mukwasha ari kuti hapana zvamusiri kuziva, hapana zvamusiri kuziva, zvese muri kuzviziva. Saka makatora vana mukapa vanhu vana kuti handidi vana ivavo musha mangu. Pamusoro yava vana havana kupiwa vana. Uya nenguva yakatombonditi ndiudzire kunana Severe kuti ndokumbirawo vana ndivatengere hembe dzeChristmas, asi vana vaitotadza kutouya kwaari. Vana vake aitovakumbira seruremekedzo. Chinzwa zvacho ndakuda kutaura, havakumbirwe vana vake. Handimapazva ndiye angadai tori nevana vake. Imhosva dzese dziri kuparwa vana vadiki siterekawo. Mwana achikuda keya mai vake mwana rapo uyo mwana akaba ndatomudza kuti mwana wavo kaidi namai avo pandavaona vakatakura mwana. Kuda kufamba mumaraini ndakamutorera vana ini akaenda asina tunhu. Imhosva dzamune muchipara. Shamwara una kuramba mukadzi. Kana uri kuramba mukadzi unomuramba nhasi. Kana uri kumuramba. Netoken of divorce. Ndio unoita kuti kutongei tipedze nyaya dzenyu. Kana yakadai so ipere, inopera sei? Mangwana kunomitisa vamwe vana kuti kuna ndigimai vako vachitora vana. Kuperekedzera chakaipa so. By the end of the day, haurambe wakahwina. Ndakutaurira, ugare uchiziva zvandiri kutaura pano. Unohwina pekutanga kechi2, kechi3 hauhwini. Nenhau yevana vevanhu. Iwewe paakanga aita zvechihure mukadzi ndiwo waifanirwa kuuya kumatare edzimhosva. Handizvo? Womhan'ara nyaya yako, chikomba chobatwa, chotongwa, chobhadhariswa. Mumhosva yacho nacheta pari. Tadaro nyika yoziva manje kuti aiwa hakuna munhu anoda kugara nemukadzi anoda varume vakawanda. Saka akasiya mukadzi. Zvino kana wakuzvitaura so zvakadaro so kuti akanga aita zvechikomba ndakazomusiya ndakazo. Hakuna zvinhu zvakadaro. Kungozvitora senge muri kubika porridge kuti mudye kuseni. Hazvisiri. Saka kana iri nyaya yako yekuti mukadzi wakaramba hauna mutemo wechivanhu. Kana uchiti uri kuramba mukadzi token of divorce. Mukadzi tore chamunodaura. Gukuro. Ndotaurwa kuti ndakarambana nemukadzi. Kwete zvokuti mukasangana mustriti manyisana. Agubroyo ya rebo. Oya agubroyo. Sai kusiya mwa. Mzewa. Ndio ngoma na bali kubeza. Tusise. Bana, ngomulezi. Au gari rebo. Hai gubro. Hai ndio mama wa. Ya chini ndio mbaoneka. Ndio pese. Ambaye mtuboji chuma amazwana hadi na baba wala hapo kumbeza hawa na squad chata Mombe yakabhadharwa yakanga iri stara. Nauraika nei. Yakare kuni pamusha yavarikiswa na mababa vashaya ndio vakaita. Baba vakashaya baba vanhu. Ngemusikana. Koimi muri chii chake? Ndi mai. Kwavo. Ava ndi baba yazodzi yake. Yazodzi yake. Saka baba vakati kuda mari. Chatiri kuitira ndechekuti
kana taisa zvinhu marekodi sekta road anenge achinyora pavakambogarisana vasati varabana zvii zvaakanga aita mudare nemumauma pane zvaakanga aita zvii zvinofanira kuve nezita kwete umwe munhu akabvisiswa mombe hakuna zvinhu zvakadaro hanzi chinhu chimwe nechimwe chabviswa chine chirevo chinotsananguka kuti chii handiti saka iyo inyaya yekuti akanga atariswa kuenda kuchikoro baba vacho vanga vagomboka vakati mwana ngaadzwe ndobva vadi vakati aiwa hadzwi vakakurukuripa tori pamhosva yedu yataita so vanaituka vana 2 vamakanga mataurira kuti mwana mukomana anoripa mombe mwechete umwe wacho namombe mwechete dzoita chii mbino chinhu chinonzi mhosva ndinonzi dhameji saka tiri kuona kuti dhameji dana akabhadhara mombe iyoyo zvikanganiso zvese zvakaitika ipapo apa kuti bhadhara mombe nezvawaitira kwani idhameji saka imombe ichi yedhameji yakabhadharwa ipapo kuti wakanganisa mwana wangu kuchikoro wazodini wadini izvozvo paakanga achienda kuchikoro anga ari gredani ndopandirikuramba omwani munhu kuti apedze kuolevel anopedza nemakore mangani kwaolevel 16 years ndinaye wangu kumba akakompleta 16 years uyu paakanga ari form 1 akambenga aberekwa gore ripi rekuberekwa wakaberekwa gore ripiwo 2005 ndobva waroorwa rini 2020 15 akati makore 15 saka pane mhosva iripo yakanga ichitiza vanhu ava vaona kuti makore akwana manje kuti vingira kutseka apo vamupa vana 2 vasungwa uyapayo tidi vanhu vane spirit yakashata hakuna zvinhu zvakadaro kuna zvinhu zvakadaro zvozvezvo kuti mune makagarisana so mokanganisa vana vevanhu moudzwa kuti pakaipa moto chimbotogarai nayo mogara nayo maona kuti makore makufunga kwenyu nenjere diki kuti 2020 2005 yaberekwa mwanawo ngandijekere kumesi ndakuenda kumesi ini ndakuenda chete pekuti gore rakarohwa i2020 handiti pa2020 yaberekwa muna 2005 handiti tibatsireiwo ndo makore manga 25 wakatora mwana uyo wanga une makore manga 20 years asi iwe unoziva kuti ukaroora mwana ari under 18 imo unoziva zvako akaita unosunguruka unotozviziva ukatoita une zvako utotarisa mwana ari mwana kudiki bodi egaire mukuona ndo kuti vanhu vazive kuti vanhu avanyenge vari kuchikoro kuti ukatora mukadzi ati ane makore masho
ukamkhala naye yangu akazoita akawanda mosa iyoyo aipeka ro ukazomuramba nekuti kwanzi makore ake akwana akwana atimona atofunga dzavo dzekuti ane makore akati saka ikanichimusiyana naye asi paipa unongo kawanda nyaya kuti ikamuramba iko zvino zvina makore mati matosungu birth certificate iriripi ndo ndikutora pakaberekwa 2000 2005 iye zvino une makore mangani 20 yes pawakarogwa pacho igore ripi 2020 saka pa 2020 ndo pawarogwa kana iwe waberekwa munani February 16 2005 tikangotora 20 pawakarohwa tikabvisa 5 years ka 15 ari kubva ngosara pakaudzanwa kunzi apa munosungwa mwana under 8 ndo yakakureresa kuti uberekeswe vana 2 wabereka vana 2 warejectwa kutsai enda ndozvatikuramba saka kuvaonesa kuti aiwa zvinhu zvakadaro hazviitwe Akasingagare kumati munhu asi nacho zvako mwana aiwa kuramba ana kuramba tikutora kuti kana vanhu mukanyengana nevana of course they behave whatsoever noti vana akasina maturity dzisatira kushanda anotomudza to outstanding wekuita varume vakawanda anogona kuzitora in that way ngatanga amachuwa 15 years 50 ningi rape case automatically pure rape wana mafarfari binda bidana wana mashini akafana na wana pari zvino ndobhoisiya iri kumapurisa ndokuti andigone kuenderera nayo mberi kana ndabuditsa nyaya kuti mune rape case mukati ndotora nyaya ndoisa kumapurisa mumapurisa ndokoyomboenda kana yaenda ikoko yadzoka takuita pachivanhu tokupai pfuma yenyu pfuma yatiri kukupai hatisi kukupai pfuma yekuroodza mwana andaeji tiri kukupai pfuma yekuti akaberekeswa mwana but nemi vabereki mese veuku neveuku munemuchita zvinhu zviri ropo baba vakanga vachitoramba avo kuti hazviite vakanga varai nokuti vakanga vapaona then ponoita sabhuku mai ndiakutoita munyai wacho handina sabhuku akadaro handina vamurangana nyorai sabhuku handina sabhuku nyorai tomaminetsi emudare avo sabhuku haapo handitika hatina sabhuku akadaro ndosabhuku vamwe maona vari apa vachiperekedzera kuti nyaya yereputesi dzevanhu tini zvinhu zvakadaro tina sabhuku akadaro sabhuku ndianofanira kubuditsa nyaya yemakesisi akadaro ndo varikutoita kutotora rimwe divi ndo raari kusapota kuna zvinhu zvakadaro